andimunoona kuti vanhu vazhinji these days because of technology and munhu ukangoti une dambudziko zvinongonzi tumira zita rako nemutupo makutosotana kana makutoroora kutsotsana mari makutotsotsana mari ipapo ndoona kwazuva muchembere andizida mutupo ndiani vana varikutaura ndichangamiri ndizi muto tinotenda changamiri wangu ya ndauyawo zvangu padare ndafarira zvangu nhawa dzamuri kutaura idzi asi demanga mbuta chingotaura zvemweya zvechiprofita zvekumasi idenda darika ndisina kuripetsanauna matare aripo ndeyekudaiwo so sekutaura kwamaita kuti hamusi kuda kubvisa vanhu pazvimiro zvavanenge vakamira nemaitiro ematare avanenge vachiita but tarisa hwaro nemakwara ekwatakabva nekwatinenge tichienda sekunge tinoti vanhu ngatidzokerei kumavambo vanhu dzokerai kutsika hunhu magariro chivanhu chedu kuziva chinonzi chivanhu chivanhu tsika hunhu magariro